kuda ndivyo. Ndini kuda wacho. Usamira si. Guda. Ya, nasukura zoti hayo zvinenge zvakarongeka. Aiwa baba. Wageza wari wasmart rako musoro wanyaso chef wabho ndebvu bho. Pauratidza kuti pane kachange chinyatsotaura kuti life yako zvame manje yakamira sei. Life yangu baba inini yakuchinja. Handinotoona kuti yega yakutochinja. Cha ndataka negetirozi nezvigamba kana 7. But inini urikuona ifeni kana wegawo. Aiwa andaona mutupo. Andiri ndekawo. Shamari. Wapa stage 1 yeupenyu. Matera. Waunyatsotanga life man. Tokona kuchinja zvimwe zvacho. Kubvira kuchikafu chandodya zvacho. Zvachinja sese. Zvese zvinhu zvikuchinja handikunyepera. Zvando zvinodiwa. Ini chandokurudzira ndikutendawo vanhu vanochinjisa life vacho. Vandotenda ini. Because izvi hatisi kuitika kwandiri ndega. There are some people who are even changing my life. Saka ini ndotenda kwavari ini. Kuti vaonewo uri kuona ndande zvigamba uri kuona tozirika pane vanhu vakawanda hanzi ipo pano pane vanhu vakawanda panapa varipo vamwe vari toti hanzi ndikwepesere because mutupo harisiri kutamba naro handikwepesere Ndokwepesa manje. Aiwa asibude. Bude rinya. Aibude. Vanondiseka kuti nofanda zvikamba. Vaona kuti life yako yachinjwa auda kukutorera futi. Auda kutorera vakomana musadaro, vakomana ka, hatina kunaka. Vanhu vacho ngavasadaro serious. Aiwa shuwa zvakunaka. Vandangoti ungoramba ngori pa zero je kuti mugabe stera ndochaunoda ini. Gaya cha. Kuizano. Aiwa ndidi but. Asibude. But ndotenda zvako. Izvi zvapera. Chokutanga indoda kutanga kutenda kuti. Wait. Ramai makadaro. Ndotenda chero. Makani munonitsigirawo. Ini kuda waje. Tokumbirawo murambe muchintsigira makadaro. Saka chicha kudiwa next manje. Sezvo apa ukuratidza kuti aiwa hembe wakupfeka dzakanaka. Aiwa hembe dziri. Wakugezawo wakunyazozoro mafutiro. Saka takuda kuti uende pa next stage manje. Next stage ina rinyebe. Pare ini ndikuroja. Kune kwandikuroja. Kuna Hilary. Ndikuti pane umwe yatimbira ando Blangon. Atimira mari. Atimira mari. Blangon. Blangon. Atimira mari. Tendeka Blangon. Ndokumbira murambe mune chido chenyu. Rambe makadaro mukomo. Ende pandikugara ndipapo. Ndozvandoita project yangu yandakataura kuti ndoda kuita. Ndoitoita iyeyo. Usikumira. Hatisi kutombomira. Usidzora tsvimbo. Asidzora tsvimbo. Ndandikuita iyeyo. Takataura for the next 2 months. Edindika, I have something better to do rather than to be even ravished by somebody. So, Saka 2020 to expect kuti kuda achachinja and then 2021 tienda kuona zvimwe. Tienda kusaona kuda wakudhara pana kuda munyowani. Pana kuda munyowani. Kutaura pa fear chapa. Kuna kuda munyowani ari kuda. Because zvikutooneka zvega. Nditongokuona the way you dress here. Nemugezero wakaita. Zvinyatsoneka kuti aiwa asisire kuda wandaiona kudhara. Azvizi. Zvikuchinja. Pane vanhu muno murodhi muno ndanzi chini. Kana pakati even in argument inini ndakandisingakwanisi kuti nditaure ndabva ndanzi iwe unotaura kuti chiko iwe unorara motikari zvako iwewe tauriwa inini kuti anzi iwe unorara motikari unotaura kuti chii iwewe tobva ndasiyana iwe vanoziva handiti iwe vanorara mudzimba ndo vane maeffects vane mafacts
Andiri. In and motor, I don't have any fact even to tell him. But some of them I can even tell him, put you, I can even give you food and everything. But I turned one even. The shout against me, those people. I have Japera. Oh, that is mockery. Do you know what is mockery? Mocking. Those are what it was. Much more. I want to ask you. Do you know what is mocking? Mocking those. What's that? Yeah? What's that about mocking? They do me. Indirect. What is mocking? Kuseka vachikutaurira mawedzi asiririwo. Mocking. Mockery. I trust negative about you. About your life, they do anything and they talk anything about your life. Sha ini ndakanda kuchikora. Sure, anali kunyebere. Kuchikora ndakauenda. From form 1 up to form 4. Akauenda. Yo, also watomboticha here. Ndakatombeta teaching ine. Inini? I myself. Same like nigga. Kwete zvokumbonyeba. Sha ndakadzidzisa inini. Kwete primary. Ndakadzidza geography and science. Okay. For sure. Kwete zvokunyeba. Ndakadzidza. Sha ini pachikoro ini unoziva kuti ndakadziri 9 subjects. Ndabva ndadzidza 8. Okay. Ndakarova 7 dzacho dzose. English. Saka une zvinhu zvako une chikoro chako. Ndinacho. But hachisevenze. Izvezvi hapana kwachiri kushanda. Handiri kutaura zita remunhu. Asi kada ndiri kutaura kuti munhu aundonga kuti ndianika. Aundonga munhu. Aundonga. Aiwa. Hatiri kuda kutaura namazita. But aundonga chete. Aundonga. Aiwa aundonga uyo. Sha. Iwe Shamari ininika. You've got it. Otherwise, you can even tell you anything about that. I myself, I can even talk to you with English. Right now, even when things were normal, I want to tell you, when things were normal, things were tough. Do you know that? This was. I should even ask me wherever you don't even know about a question which I am asking you. I'm saying it to you. When things were normal, painzi vano varikuenda kubasa. Ndikutora neshona. Vanhu varikuenda kubasa. Zvaka zvakaoma nakudhara. Apa vanhu vari kunzi vachienda kubasa musaende kubasa. So zvichaitwa sei? I'm asking for you. Undibvunza inini kuti Handiri kubvunze. Da kupindura handi kundibvunza. Unondibvunza uchiti chii? Alright. Andiwe watiti zonzo vanhu pawaenda kubasa zvinhu zvanu zvakaoma ndizvo. Zvakatooma wese. Ende zvezvi apa zvatonzi musaende kubasa. Wati iwe uda kuti wanaenda kubasa. Ndimamirira kadazvo. Chimbonipindura ipapo. Oh. Ini handina answer ipapo. But ini zvandobvunza ndezvokuti. Alright, vanhu vakati vasaende kubasa. Saka vanorarama nechii? Chanorarama necho ndechii? Government inopindira kayo yopo. Government yakapindira kupi? Iwe chama ndakayorwa namba. Usada kuni handidu takanyorwa manhamba emafoni chi. Usati government dokuti ndisekuru vako iwe. Iyo udichiwe. Ndamana.
namwari ini ndokutaura pafeni kuti chifeya kutaura ndeipi iyo chaura feya hapana government government ndotaura ndeipi otaura government ipi ai alright iyo da kuti zitwe sei hapana government ai alright iyo da kuti zitwe sei alright chitirudza zvauri kuda iwe yamuni aite zvari kuita ai wasibude kana asibude kunani sha corona kaino spread sha iwe saka iwe uda utana fenezare iwe oda utafenezare ndiani iyo waloti abatwe necorona ndiani hakuna unabatwa abatwa kabatwa aiwa na indakaniyo inda usina tsitsi nevanhu hakuna tsitsi sha nai corona unombonyasoiziya mushere hakuna corona sha even just even give me a few people who have been affected with that disease. Ndati unombonyasoiziya mushe kuti just give me even a number. Anonzi Jameson Makamba anambobatwa ene indakaniyo bambo andikutaura izvo aiwa iyo kudaka usaononge corona chirwere chimwe corona iriko inani nyebe saka yobatwa nendo basa cha aiwa vanonga aiwa but sha u 21 even to be bread iwewe unoziva iwe kuti sha zvinopa zvakazviripo iwewe kutina corona iyo chienda kubasa zvakabhedha chasi but apa ablame atingaise kune mukuruka because ani saka iwe unoti hanziende kubasa ai ndoti zvikutoitika izvika izvi zvitori right because zvitori paprotection waiziya because pamwe ngadai ndaite nobasa pamwe ngadai ndanditonayo segura ini kubasa wandotoshanda pamwe ngadai ndakatobatwa necorona kudaro andona saka kutogara kudhenika kwanditotoita ukoko ndakatotora nyaya nditori pasafe side iri opposite zvachose nyaya yangu yandotaura iri opposite zvachoseka ndokutika bamboka tingisika uyepe aboileka zvinoitika ani chirwere chirwere achitokuti unofuridzirwa kuti hanze ufu choba chaya kwauri iwewe chirwere chinova kwauri saka sha unoziva kuti chii unoziva kuti munhu ane hama yake yakafa necorona akanzwa uchitaura zvauritaura izvi unoziva kuti anogumbuka nanamboti corona kunene saka uda kuti vanhu endero basa chirwere chichispread udai so akafira kupi akafira kupi ani aiwa ringotaurawo zvangu ana vanhu vane hamo dzakafawo necorona ina namboti corona kune corona iriko baba but muno muzimbabwe hatina iwe baba iriko iri kubata iwe chakubata ini aiwa isha inogondibata sei ini kana taura nyaya dzakadaro soka hakuna kwandiri hakuna ini hakuna kwauri ayo just because iyoyo hapana wotrafeleka iyo aimbofanya kubata mukanditaurira handi makati magundira bateni zvinhu handi pana ndakudzoka kwauri manje ndakutokuda iwewe wakutondideni wakati mugundure iwe ndakuti mugundure kupi iwe pana iwe kuda kupiwo kwandakauti ndakutodzoka kwauri mpana ndakararapa ndakauti mugundure ndakauti mugundure kupi sha ndatokupa hembe wanzo ndasakupa hembe rewe saka manje saka ndaikuti mugunduru ndakakuza kuti mugunduru wangoita sei sha kuda usangoti kana wachinjaka uda kutora zvinhu zvirizvo waiziva naya mana ndatokunzira tsitsi nitokubatsira iyoyo nyasi because wauri wakasimati kako kuti anzienda yekuti ndiyeyo boi dzangu chandikutaura chokwadi mufana akambondidaro but
mupana wangu asakantaura kandi mugunduri ndauti mugunduri kupi koyo shuwa akantaura kuti mugunduru kuda mugunduru auganza just because nai mugunduru chikuda mugunduru munhu inonzi pachirunga no fixed support ndotaura nechirungu ini eka toziva unotaura nechirungu but usataura zvisirizo usataura zvekunyeba ndakuti mugunduru kupi igore ripi ro igore ripi aigore ripi ndauti wakantaura kuti chigunduru ndataura nezvegunduru wanga uri mugunduru here temesho wakantaura kuti chigunduru wanga uri mugunduru here temesho watamboti uri mugunduru saka udunzi mugunduru baba hana vokurwisa because handina tombodaro uta zvisirizo nai ndakantori akatori ndarira muchimotikari chimwe chakaora pa but manje izvoriso ndakuenda apa chamwari wakuchishora chimota ichocho apa ndo pamuri mubedroom ako imo hacharare mumo mani ndandokinura mumba wani maki mumba apa pana maakubhadharirwa rent munobhadharwa kubhadhara zviya anozani zviya blangodza big up to blangodza ndokutendai mukomo ndimunondipa kuti vanhu vaone ndiyabuda ndakapfeka pane ndayema kutimira nezire ndichandotenga zvimwe zvacho muona ndakapfeka futi yamani urati airi bhokuda